Masquera here, comrade. Masquera sei zvenyu. Ziri nani. Comrade, ndingada kungoziva kuti zita renyu munoitwa ani uye what's your age? Alright. Zita rangu rinonzi comrade Zvambu. Ndine makore 22. Hamuchazive makore enyu here, comrade? Kukura ka. Zvinoitika munhu. Chimbo-calculate aitioni. Makazvarwa rini tikubatsire kucalculate? Ndakazvarwa 1991. Saka I think gore rinori muri kutena 30. Makura zveshuwa. Zita renyu rekuti comrade Zvambu rakabva kupi? Zita rekuti comrade Zvambu rakabva panhau kuti tisu vakomana taizvambura vanhu nguva ye 2000. Nguva ye 2000? Yeah. Maizvambura vanhu because slang yenyu yawandisa vakomana venguva dzino. Zvambura kunogona kuri kurwa vanhu, kunogona kuri kubira vanhu, kunogona kuri kudya vanhu. Unoona kuzvambura kwataita vanhu taitoita zvese. Kurwa vanhu, kudya vanhu, zvese taitoita. Nekuti ndonguva ya 2000 iyoyo zvaienderana nenguva yacho. Vanhu mamuti varovera vanenge vakutadzirai here? Vamamuchibira vanenge chichi? Why? What were the reasons? Zvino zvaienderana kuti munhu wacho anenge atadza here. Nyange asina kutadza asi tichida chinhu chatikuda kwaari taikwanisa kuita sei kumurova. So inyaya yekuti munenge makaomerwa. Alright. Basa renyu mune basa ramunongati munoita here imimi? Basa ratingaita izvo sakomrade pari zvino takutongotuma fana kuti vapinde but zvokuti basa pari zvino hatina. Hamuna basa? Yeah. Alright. Munombotryawo here kutsvaga mabasa kana kuti muri munhu asingatodewo zvake kushanda? Pari zvino mabasa ka chero takatry hatiawani nekuti hakutorina mabasa acho. Alright. Ichokwadi. Ndosaka tiri kutoita teso zvatiri kuita izvi because mabasa acho zveshuwa taka hakuna kunze uko. Ndatozviona zveshuwa kuti hakuna bosi. Bvunzo yako iyi. Comrade, imini mungava makadzidza kuchikoro chipi uye makasvika level ipi in terms yefundo? Chikoro chandakadzidza inini chinonzi Kambuzuma. Chinowanika kuKambuzuma ikoko. Ndakabvawo ndakatangira kudzidzo form 1, form 2, form 3 nandasiya hapo ndakaona kuti hazvina mari. Ndakada kuti ndiende kune mari. Because ndakatoona kuti takatozosvika kune sepatava izvozvizvi ndakadai ndisina kana mari yekutotenga hembe. Alright. Saka makagumira form 3. Eh. Mungaitawo idea kuti vamwe vakaenderera mberi nechikoro vamaidzidza navo vari kupi izvezvi? Idea ndinayo vandakadzidza nawo nofunga kana 10% chaiwo ndotosangana nayo mabridge afana vachitorawo zuva mutoriro nembanje ndo upenyu hwakutoita pari zvino. Alright. Zvemutoriro hasi hazvo zvinhu zvakanyanya kunaka stereki. Imimi munorova here mutoriro pamune muchisangana navo kumabridge apa? Mutoriro isusu semakomrade tinorovapo neapo kana tafunga kuita sei kuti tifambise basa. Alright. Saka comrade, how long have you been in this struggle yamuri kuti chimurenga chenyu ichi? Maane nguva yakadii muchimurimo? Nofunga izvozvizvi nguva yati rebei. Nofunga ingava nofunga kana 16 years now. Tiri mustruggle yakadai yatikusangana nayo indi tichiri mustruggle. Muchiri mustruggle? Saka honde yenyu iri kuramba kupera? Itori civil war. Civil war? Yeah, itoperi. Alright. Ndiri kupabata comrade. Ndiri kupabata. So inini, why are you calling this Chimurenga? Semuri kuti chiti Chimurenga. Hausiro upenyu hwacho here? Hausi upenyu hwatinotarisira isusu sevanhu venyama kana kuti vanhu vatema. Nekuda kwekuti
zvinhu zvandinenge ndichida inini ndokwanisa kuzvisazwana panguva yanenge ndichida. Zvakafanana pari zvino izvozvi padeni pangu I need wifi, ndichida wifi, ndoda laptop, ndoda magetsi anoenda every day. Saka zvinhu ndikuona zvamuri kunyanya kushayiwa zvacho izvi zvinhu zvisingazvamburike. Wifi haungabe wifi. You see. Ende haungaende kunobira munhu magetsi. You see. Ndiri kuzoona kuti struggle zveshuwa. Saka zvamunokwanisa kutora munokwanisa kuzviwana. Zvatinokwanisa zvinofanira kutongotorwa. Asi pane zvimwe zvamunozongotadza. Hapane zvatinotadza. Seizvo zvana wifi takaba ndoishandisa kupi. Alright. Munomboita here attempts ekumbononzwawo maprice azvo pamwe zvinongova zviri zvinhu zvakachipa zvenewo wifi izvozvizvo pamwe magetsi acho mukatsvagawo kwane masolar these days ekuti munogona kushandisawo zvakare. Totomboenda chitarisa asi chero wakaona usina mari handione zvichiita musoro than kuti ndakatoona ndotora ndisina kukumbira. I think zvitori faster pazvinhu zvacho kuti because ndakaona ndinenge ndatozvimba matondizvimbisa manje. Saka chimurenga chenyu ichida kuti mumbochikombe nechimurenga chepfuti chiya kuti ndechipi chimurenga chiri kunya chinopisa zveshuwa chepfuti because chepfuti chiya waigona kuenda urega kudzoka. But zvenyu zvewifi izvi kana une something chauda kuona unogona kuzochiona mumwe musi. Handiziye how you differentiate the two. Chepfuti chiyaka ndotoona kunge changa chiri nani nokuda kwekuti unokwanisa kuti wakatoenda ikoko wakasatodzoka dzitori nyasha idzodziya because izvozvizvi tariraone kuti takagara ndinge ndichifunga kuti toda kudya mari yacho hapana mabasa hakuna toda kutotengawo fodya yangu yekuti tibheme handina mari yekutotenga fodya. Ndoda kutenga mutoriro unoziva kuti mutoriro unoda mari mutoriro unototirangira pa 5 years and iyo yese yacho handina. Unotengeswa kupi mutoriro? Mumastreets. Alright. Mastreets. Asi mimi kuya kuno kumanga madya zvenyu. Totozozwanira murodi. Ndo upenyu ndopandi kuti ipapo wekufa uyo wekuti wakapfurwa nepfuti wakasara ikoko zvaizvinani nekuda kwekuti izvozvizvi asandadya ende handisandaziva kuti ndichadya here asi ndingorarama. Saka ndo patinozofunga zvedu kuzvambura tozvimbisa zvedu vanhu. Saka imimi mustruggle yenyu iyi mungazviti muri macomrades here magerilla zvimbwido zviya ana mujiba. Isu tisi mari comrades nekuda kwekuti tinorarama mulife yekuti takutorarama life yekuti tinotongogara tichingochema all the time. Saka tisi takatosimba vaiva vanga vasina kusimba because vanga vatone nungo dzokufema kuti wakapfurwa nepfutofu watofa. Izvozvizvi I believe kuti isusu maghetto youths tikusurvive nenzara tikusurvive nekushaya mawifi tikusurvive. Saka I think tisi macomrade chaiyo. Alright. Maybe mubvunzo wangu wandingada kukubvunza iwe kupedzera ndewekuti mimi chimurenga chakudhara changa chine muwengi aiteererwa vanhu vachinetsa nomuwengi because muwengi aida kuinvada nyika yedu tasinga vangu asingane nayo. And then imimi wamukati muwengi mustruggle yenyu iyi ndiani? Wandingati muwengi mustruggle yangu iyi hapana asi nofunga nzara ndoinge tori muwengi matiri isusu nevanhu vaive vasinoita sei vanotiwo kana vatambira mari dzavo vanoisa mukati kana inonzi chiya mine brief. Munhu unofanira kuti wakatambira mari semabhondika uiso umu kuti isusu tokwanisa kuti tizvambure ende ndokuti ndikwanise kurarama. Saka vanhu ivavo I think ndo vatori vavengi vangu and vaive vanoshora mutoriro sezvo vangu vambotaura paya unenge watomuvengi wangu because ukushora chinhu chandinoita sei chandinotorarama nacho nekuti
izvozvo akaongorora ndakarova mutoriro funga kudya ndogona kufunga after 2 days pesa panenge ndisingakwanisi ndichingodyawo kana ndakaona friend yangu yatenga maputi nongorova kuti maputi notorarama so ndozviri ndiri kupabata zvangu asi isusu hatingazoti zvedu mutoriro chinhu chakanaka chekuti mukarova mozofunga chikafu after 2 days ko mukatadza kutomuka chaiko manje aiwa ndopandakutaura kuti ipapa ndoti su macomrade chaiwo macomrade anotomuka. Alright, handizive comrade Zvambu. Mungavo mune any last words that you would want to tell vanhu vari kunze uko? Chandinongoda kukwanisa kuti ndivataure vanhu vari kunze uko koko. Vanhu ndovangorarama sei, zvinhu zvese zviriko, but wakafunga kuba unofanira kutongoba, wakafunga because ndo yato life muworld. Manje hamutye kusungwa here nepolisi? Polisi yacho ndiyo inototanga kuba. Saka tokwanisa kutoti kana waba wakasungwa wotonyora ndo zviripo mazuwano. Izvozvi zvakafanana nenguva yeCovid inoyi. Tikuti isusu ndatifambe nematsamba, tikuti isusu stay at home, but nekuda kwekuti nzara inenge ichinetsa mumba, so ndakasvika pane mupurisa ndakamupoka ka 5 years ka 2 kana ka dollar iyo inotenga chingwa ini ndoenda kubasa. Okay, saka most probably ndo mapindira muri kuita mutown these days. Ndo mapindira anotoitika mutown yayo. Sekuti ndezvekudhara zvezvi zvekuti anzi unotya mupurisa. Aiwa mupurisa hatyisi. Bozi mupurisa munhu. Alright. Kungomupoka dhora kumapurisa wakatomupa dhora anotofara. Muri inototenga madomasi 4 days 10 days. Manje since kune total lockdown iri kuitika level 4 imwe yakabva kuto extendwa manje hazvireve kuti mimi pamunopinda mutown muchashayiwa vanhu vekuzvambura modzokera futi kumba apa mabhadhara mupurisa mari musisina mimwe mari makuita losi manje pabusiness renyu rekuzvambura. Ndo imwe challenge atikuti sangani inayo, asi vanhu ivavo vari kupinda avo vanokwanisa kutiraramisa, ivavo vari kutonyura mapurisa vanoita sei vanokwanisa kutiraramisa. Takangotowa because izvozvi ndakabvutira munhu chunhu, ndakatoona kuti zvimwe zvinenge zviri nani but inayo kuti vanhu vacho ndo vashoma chete. Ndakabvutira munhu ndokwanisa kutiza and abhana anonditeera because pane open space makutonakidza kumhanya mutown. Alright. Aiwa, ndinotenda comrade Zvambu nenguva yenyu yamandipa. Nemiwo ndinotenda nenguva yamanditambisira. Takutambisira here nguva comrade Zvambu? Manditambisira because wandiseza ndambotora kuti iri enemy yangu shora mutoriro. Mutoriro ndo kurarama kwemageto youths. Because ndakarova mutoriro ndotsoma kutanga kuita tsomu. I think zvinhu zvichitonakidza mulife. Very sorry henyu, inini ndo maonero angu wanda ndichingoitawo. Asi sevanhu vakubatsira kubuda paTV, I think hatina kuzonyanya kutambisira izvedunguva. Mungundibudza paTV? Musadaro kwa ndakanyitaura zvemapurisa kanondisunga nayo diwe. Tinozongobvisa ipapo chete. Ndatenda kana muchizopabvisa. Topabvisa. Kana muchipabvisa saka zvakanaka, but kuva uno here kuti ndimbotengawo ndimbotsomwa because mawani. Ini tokwanisa ngokubayawo 10 bond. 10 bond hiyo. Zatanzi tipote tichipa vanhu tiri kuinterview streets atiri kusangana nawo vari kurwa Chimurenga tovasirawo $10 10 bond. Wadiongoziwo kare kadola wana wangu wana izvo nenzara wana zvaita muromo wangu plus futi wana ndida kutengawo chi hanzi antowedzera ita 15 nokwana maputi unongondipo wakaneka muka 5 nomatenga mogo boze dry mouth yama. Alright, chitora iri 20. Maita boze boze ndakatengo dry mouth bo lafti ndatomborwa chalowa. Maita basa comrade Zvambu. Baba yao mana. Ndinotenda. Nenguva yamandipa iyi ndinotenda naye nekuti
mboina unomboti plafuti pabhesi handizodzingo ndakaoneka ndingimbosungirwa 1 mubhadha